nyaya sanga nayo iri kuvhundutsa panapa yakanganyorwa paHmetro kunzi 55 divorce cases at high court today hazvina kumira mushe guys. Ndisi kuziva kuti vanhu 55 saka pagore pakuramba navangani pawiki koro pamwedzi zvapo. Zvinhu zvakaita sezvizvi chinhu chandakaongorora muZimbabwe chero kazvita uite zvepolitics ndio inoita nezvako. Chimwe chinhu chandakaongorora ndikaona kuti chinoita kuti vanhu vatange kurambana inyaya yesituation yemamiriro akaita zvinhu guys. Unongo watomboona kuti ore tagara tese tadidi but ndoda kutry kutengera munhu chakati ndoda unodai asi zvinhu zvakaoma. Varume vacho vazhinji vakutoita zvekutochengetwa nevakadzi. Kamukadzi anongoti haisa inini shamwari iwo usikunzwisisa usikupinza mari panapa uchisi ndo situations aronyanya kuitika anozokonzeresa kuti vanhu vasvike pakuti no iwewe shamarika ngatingoenda kukoti tisvike tinobudana pamberi pekoti cause vanenge vakabatanidzwa nemapepa ekukoti aya. Ndo madivorces mamwe ari kuitika muZimbabwe iko zvinezvi 55 vanhu vari kurambana pazuva rimwe chete. Amene kuti tikaverenga kuti 55 times 30 tobva tazoweka futi kubva ipapo tobva tati times 365 days uchaona kuti vanhu munyika muno zvinhu zviri kutoomera munhu wese but vamwe vanonyembedzera kuda kushinga zvitange zviright aiwa vatadza kuti naye vamwe varichiti macheatings vamwe machechi. Inini chikonzero chandakaona chinoitika inyaya yeeconomy yakadhakwa. Ameno iwe unoona sei kuti chii chingangokonzeresa? Unofunga kuti chii chingangokonzera kuti vanhu vasiyane nezvo?